Tinokutokesai mabuja akanakisa atauya anonhaudza nyasi zuwa rochipiri mwedzi uno wakakunguru. Tiri kutandira peduno pamutoko painokhanziro kwamutoko zuwa rochishanu parinosvika munhu wese anotumbwa humba zvese humbudzi zvese zviri mumataundi mumu tichazvidaba. Kwai nzvimbo dzinogara vanhu mumaguta mumu medu mamutoko muchadiwa kuoneka tumhuka pokare wanenge wano mhuka dzinenge dzindomperereka dzindotenderera dziribe kusungiwa kana kuziva kuti dzinani dzakutotoriwa paye kwai tikubva taenda kodzipfira kuti udzitore unotobhadhara cheupenzi. Pana aronga dheri apa tikaimuone tikai tinoramba takaringa kuti wanenge wachizvitekaidza sei tinge tiri kunyepai. Mukuru wemasoja wapasi Anzere Sanyatwe kwaya agoreketa kutoti isusu ZANU-PF tichatonga tichindotonga kwai kusvikira madhongi amira nyanga warume waonoita kushina idi kwai ipapa tiende tinenge ticha command voting makuno yanu kureketa kuti munhu wese anenge achimanikidziwa kuvhotera ZANU-PF basi kuti munhu anovhotera paanoda. Rekai tirambe takaringa mapato anopikisa hwadziwa fani nemasoko iwayo paburika vhidhiyo yacho iyoyo waita kuhwadziwa fani wagotoreketa kuti kumapurisa kunofanira kuti kuite wanoferefeta izvozvi kuti zvinombotekaira sei. Zeki ikabva yabvunziwapo kare asi munondoziva wanana zeki nana mapurisa wanoda kugobvunziwa zvinhu padandemutande wanoramba wakanyarara zvaunge wasipo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupima. Nyasiwo batoro CCC wagoreketa iro kuti wabiyawo gift ostalo sisiziba Amos Chibaya pokare nogweta agenzi gumbo ari gweta rana Jameson Timba newabiyache kwaye wari kutsvakiwa nemapurisa okumasoja military intelligence pachirungu. Kwaye mhosva yacho wari kunzi wagoreketa nevanhu pamberi podare rorudzi mhosva wachireketa zvawakareketa zvokuti hurumende inofanira kuchinja maitiro. Rekai tirambe takazviringa ipapa kuti zvinoperera kupi. Tindori panyaya dzekuMatarepa wamwe vanhu waita kunetseka idi kwaipapa Passion Java agoramba achienda kuda rodzi mhosva akapfekera mbasha dzinorambidziwa wamwe vanhu wese achitobvumidziwa kupinda mudare. Wamwe wese wari kutovhunduka kutoti ko zvinotobvumiwa nai ko paribe kana munhu mubodzi akambopinda nehembe dzakadando achisiyiwa achipinda. Mapurisa abvunziwa kuti hoko chii chiri kuitika sei uyu achibvumiwa kupinda. Paribe chareketiwa ipapo asi wari kuringa nyaya yaari kupindira mudare yaMike Chimombe pokare naiye Moses Mpofu wari kureketa kuti bhero ratirapuwa. Rekai tione kuti kwai mangwana peno wachapuwa. Ticharamba takazviringa izvozvo tinenge tichikunyepai. Mureketo wamunangarwa paakaika Romeo Mutsunguma kwai wari kuratidza kuti wari kuramba wachindosha mushiro wari kuita wanhu wokunana America unoita kuvhundutsa idi. Unoita kusaya kuti ko murume uyu aitiweiko kuti peno chipoko chere heno paribe ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Pese pawari kureketa woko America noBritain wari kuda kuti wati vhiringidze nyika dzokumadoka zuva dzagoti watsano wawo idi dai mambo wanyepa waita kudipfamisa hana yawo peno zvingaite zviri nani. Apawo nozuro maitikira anga akaita chiwenga kuita kukomberedziwa kuita unge munhu anonyuchipa warume apa wari wanhu wari kumuchengetedza basi. Rekai tirambe takaringa mushiro wanoita kupfayu dai uriwo muitiro wanoita tusvinu aiwa dai zviri kuita kazvo zvino. Anonzi Lincoln Zhiwayo ari MP woZANU-PF agoburika ipapa ari kureketa kuti kwai zvirango zvoupfumi zvakaisiwa iwo ana Tagwirei nana Munangarwa ndo zviri kukonzeresa kuti kuite nyaya dzeuore. Seka nhamoso rugare mabuja izvi aiwa munozvizira mega munozvionera mega mozvimbwira mega kuti zvii zviringe zvichimboitika mudehenya rewamu wanhu zvakaita kunyangariwa chaiko.
Kuno mumwe anonzi Tapiwa Chiriga agoita iye kunyora tsamba achiendesa kuzeki kuti inyepe nyika kuti zviri kumbotekaira sei panyaya yekutengiwa kwezvinhu zvokuvhotesa kwakaitiwa. Regai tigoona ipapa kuti wanomupindura chere kana kuti wanondoramba wakaringa kusaiti somazuva ese. Tinenge tichindokunyepai kana paine zvinenge zvareketeka. Wamunangarwa wagoburika ipapa wari kutoti isusu tiri kutorwadziwa kwaiye kuburikidza newabiyawo wari kureketa kuti tiri kurwadziwa fani nokutoti Zambia yakamanyako mangara kwaiye yakatimangarira kusadhaki nokuAU kuti tareketa masoko ari kuwarwadza asi wange waribe kana wareketa nesu abe kochingaima muri kureketa nawo pamakaenda koreketawo kam zvinoitika bakani kuti mukareketawo mutsepwede wanoendawo kakoreketa kuti ndo zvamaita. Regai tione ipapa kuti zvinopera sei. Tinoramba takandoringa. Right, bazi hurumende rinoringana zvokuomesera vanhu upenyu kuita kutinya vanhu upenyu iroro razviitapo kare. Hwendo huno rabva randoreketa kundomukirira kundoti kubvira nozuro tsamba yacho yabudisiwa nyasa achinzi kubvira nozuro pachiribe motika dziri kubva pamazambuko okupinda munyika dzichapuwa mapepa marezinesi manhamba aye okuti wazotayapo kare matemporary number plates pachirungu kwai motika dzese kuti iburike mukomboni mozimuramo yakutofanira kunge yabhadhariwa mari dzomutero dzakakwana yobva yapuwa nomanhamba yacho. Mabuja kureketa kuti munhu mubodzi akutofanira kuti aunganidze kamari kanopfuura madhora 200 kokuti agopuwe manhambayo. Orerere mabuja pakaita kunyangara. Regai hedu tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvimbopera sei asi zviri kuratidza kuti zvichahwadza vazhinji. Apa munondoziva kawabi yedu wanototandawo kunyepai kuti manhambayo paribe kana uchiyada wotomirira mazuva kana 5 kana 8 apa motika inenge ichinzi inobhadharapo kare kuti igare mairi kugara imomo hede kusvikira wati wakomana oikokora ndikakupayo kokora muchindibuditsirawo manhamba. Mabuja pakaita kunyangara. Tikutozeza ipapa kuti nyangwe kada kutenga kamotika kunzeko zvinoita kutinya chaiko, zvinoita kurwadza. Ticharamba hedu takaringa kuti wanoipedza sei. Mapasipoti akatorewa nevanhu waakutorera muSouth Africa akatanda kubuda ipapa wagotoburika wari kupuwa nomapikicha kuti wari kupuwa mapasipoti yawo. Tikuramba tichizvitenda mapasipoti iwaya aburika nyasi akatoriwa zuva rochi19 mwedzi watabvayo kureketa kuti akuita mazuva anoda kuita masondo 2 chaiwo asati aburika asi zviri nani nanahasa humwe bana hwii mabuja. Kwaino hurumende tambomisa izvezvi kuti vanhu wabhadhare mari yomutero pane zvikamu zvawanenge watengesa inonzi pachirungu capital gains tax. Kwaipapapa nonyaya yekuti toda kuti vanhu vazhinji wakone kugotenga nokutengesa zvikamu ipo pamusika wozvikamu woZimbabwe Stock Exchange. Tinoramba takaringa tikunyepai kuti zvinenge zvimbopera sei kumberiku. Apa wagarewo muBedbridge wari kuita kupembera izvezvi nyama mabuja zvaitika kwai kunonzo nhatu dzagbarashiwa nowakomanawo national parks nonyaya yekuti dzanga dzaakukonzeresa kuvhiringana nevanhu. Nhatu mabuja sadaka tsau yese inombopera kukuwa chaiko kuti go paribe kana chibodzi chinenge chiitika. Ticharamba takarizviringa izvozvo kuti zvinenge zvienda nokupi nokutoti panonyaya. Kwainozimura hurumende yagotora mari dzomutero dzakati wande asi gore rapfuura zvikamu 20 zvenge iri yovat iya 2% yamuturiya kwai yagoti pa zvikamu 4 kubva 100 tiri kuti customs kwai yagoita zvikamu 20 kubva 100 corporate inobhadharwa nemakambani yagoita zvikamu 10 kubva 100
inobhadharwa nowanu kwai yagoita zvikamu 10 kubva muzana. Apawo iri kunzi pachirungu excise duty kwai yagobhaita zvikamu 15 kubva muzana. Nomamwewo anobhadharwa agoita zvikamu 10 kubva muzana. Tikuramba tichitenda izvozvo. Mitambo Zimbabwe yadyiwa noKenya notuirika 0 kukosafa kwairi kutambira South Africa. Wakomana, kwai nhamo yeZimbabwe unenge waona wahwina mutambo miviri obva wati regai tichibenuke kusapota maoriya. Uchindobenuka kudai aiwa wobva waita zvavo zvemazuva ese. Idina yawe paribe chizvino, asi tinoramba takaringa kuti zvinombopera zvakadini kumberi kumu. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwai DA noANC dziri kutadza kuwirirana kuti mani ari kutora chigaro chipi mudunhu roGauteng. Regai tirambe takaparinga ipapa. Apawo kare kwai nogurukotaro zvinoitika muSouth Africa waakutoringira ipapa kuti nadzirise kuti vanhu vari kuda kusenzera makambani makuru wakona kugopuwa mapepa okusenzera muSouth Africa. Kwai wada kuti vanhu vazhinji chaizvo wakone kugoita izvozvo kuitira kuti wakone kugoita tuzvinu tikuti makorokoto dai waramba wakadando wakuruwo zvaita zvakanaka. KuKenya William Ruto agototi makaramba kuti titore tikuitei kuti mubhadhare mari yakawandisa yomutero. Izvezvi taakuenda kokwereta manji maningi kuti nyika yedu irambe ichiita tuzvinu. Aidi pakaita kunyangara. Heno kuti vanhu 30 wakapfawa wachaitiwa sei? Kundoshuvira kuti wakone kugobhadharwa mari dzavo. Wabereki wavo mhuri dzavo noapwere wavo wakone kugopuwa mari nohurumende. Nokutoti pakaitika chizvinu baba. Tinoramba takazviringa izvozvo. KuMauritania kwaino mutungamiri wenyika anonzi Mohamed Ould Ghazouani ndiye pokare ahwina. Regai tione kuti sarudzo dzakaitiwa musomugoera dzichaita chere kuti vanhu vadipfame kana kuti warambe wachizunguzuka. KuBritain izvezvi sarudzo dziri kuuya kudoka kwomuso China. Kwai dzakutotanda vanhu vatotanda izvezvi kunadzirira. Vamwe vakutotora marivhiew, vamwe vakutekerera kubenuka kudzimba dzavo kuti wakone kugovhota zvienda zvakadando. Aiwa, regai tinoramba takazviringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Wazhinji wari kuringira kuti Rishi Sunak anobva asunamisiwa achibva akikiwa nokutoendesiwa kubuditsiwa muofisi chaiko. Vanhu vari kurwadziwa fani nonyaya chekurambidza vanhu vari kuenda kushamba chembere ikweyo kuti warambidziwe kuti wapwere wavo kana mhuri dzavo dzivateere. Regai tigoramba takazviringa kuti zvichachinja chere nokuti vamwe wavo vari kutida kuzvichinja. KuAmerica hurumende yaBiden iri kunetseka izvezvi nokutoti vari kutadza kuti voreketa sei nonyaya yeutano hwaBiden. Vanakadzitape vari kuramba vachitovabvunza izvezvi kuti kohoko chitinyepei izvi zviri nyatsa kuitika. Ari kukona chere, ari kurarama chere, ari kupona chere. Unobva waona kuti dzimwe nyika idi dzinoita zvinhu zvakanaka. Kuti mutungamiri wenyika anobvunziwa zvakadandi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvipera sei. Tiri kufara munyaya gumisira yanyasi mutambo wokuchovha mabhasikoro weTour de France kwai ipapa wanakidza. Kuno mumwe wekuEritrea anonzi Binyam Gimei kwai ndiye munhu mutema wokutanda womuAfrica kuhwina rimwe danho roiwo mutambo wokuchovha mabhasikoro. Aiwa zvisvino kuchovha kundo kwakanaka kamu kunoita kuti nyama dzigare dzakagwinya. Tiri ipapo, regai tigwinyire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawo.